Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Zvinhu izvi zvakaitika apo pandainge ndichiri kuyunivhesiti, but ndakazotendeuka hangu ndikabva ndachizotanga kunamata. Ndakatanga kuita musikanzwa apo pandainge ndiri form 6. Ndainge ndiine umwe musikana uyo wandainge ndichiwirirana naye. Ainge aine musikanzwa zvisingaite musikana iyeye, aiitawo zvemashuga daddy. Neniwo ndikabva ndachizojoinawo crew racho iroro. Then ndokubva tachizoenda kuyunivhesiti. Tava kuyunivhesiti ainge aina sekuru vake avo vainge vari lecturer pane imwe yunivhesiti irimo muHarare. Saka akabva achizonditi ainge achida kuti ndinge ndichidanana nasekuru vake. Mukoma dzimwe nguva ndaisatomboenda kuchikoro zvachose, ivo ndivo vaitondinyorera ma-essays and everything. I slept with him so that I can pass. Even when I graduated, I felt so guilty knowing kuti I did not even deserve what I was doing. Right now ndikurarama hangu ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. My husband, I don't wish for him to know about my past. Whenever I think about my past, ndinobva ndatotanga kutonamata ndichitokumbira Mwari ruregerero. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. I heavily monitor my kids, especially my daughter. Handidi kuti ange achiita izvo zvandainge ndichiita apo pandainge ndichiri kuyunivhesiti. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi wangu mwana handitodi kuti ndige ndichitombomuona achiita zvinhu izvo zvandainge ndichiita pandainge ndichiri kuyunivhesiti. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi mukoma, makadii zvenyu apo pandainge ndichiri ne22 years, pandainge ndichiri kuyunivhesiti. Ndaiva ndiine imwe friend yangu uyu ainge achibva kuGweru, saka akazofa mukoma. Mushure mekunge afa, inini ndakazotiza. muNigerian wacho akazosungwa zvake. Saka friend yangu akandiudza kuti iye ainge abatira pamuviri sezvataingoita kuti anenge abatira pamuviri like tiri 5 pa5 hwedu tose taibva taunganidza mari, then tobva tachizoita kuti unge uchizoita an abortion. Ndo zvatakaita ipapo like always, but vamwe manje vainge vasina mari. Saka ndakazoenda naye sezvo ndainge ndiine zvima extra savings zvangu. Ndokubva tachizosangana nomwe muNigerian uyo watainge totowirirana naye. Handiti tainge tatovaka maclients ake. Saka takasvika kuya mune zvakanaka chibackroom zviya zvima illegal abortion clinics. Ndokubva achizopiwa mapirits. Saka akati apiwa mapirits, mwana uyu ainge atokura kuda zvekuma about 6 months or so. Saka kana mwana akura saizvozvo, vanotanga vakupa like mapirits ekuti mwana uya ange achizofa, then unge uchizoita miscarriage. Saka hazvina kuzofamba mune zvakanaka. Mushure mekunge vaona kuti zvainge zvisina kufamba zvakanaka, saka vanozototanga kutoita mwana wekutoburitsa mauri. Mwana uyu mukoma anozotobuda ari mapisi zvekuti zvinenge zvichitoda munhu anenge aine moyo wakashinga. Ivo vanenge vachingoti operation yavanenge vachitoita. Mwana iyeye anobuda ari mapisi. Mukoma nashe, friend yangu yakaradzikwa pabed. muNigerian uya akamuvhura makumbo. Ainge aine chimwe chaaishandisa so chakaita kunge chipinjisi. Ndokubva atanga kudhonza, achidhonza mukoma apa. Friend yangu yaita kuskrima. Mwana uyu akabuda ari mapisi achiisa mune kamwe kadhishi setumwe tuya twavanoshandisa muzvipatara twezenye so twesilva. Ndo maaiisa zvimapisi zvemwana. Mwana uyu mukoma nashe akabuda akati musoro wake wainge wakabatana nemusana, mamwe mapisi ari kwawo, rimwe gumbo riri kwawo. Zvaityisa kani. Friend yangu ainge ongochema. Achichema kudaro, vakaramba vachingomubaya ma-injections aya ekuti usanzwa pain.
so I think nekuda kwekuti ainge achinzwa pain zvisingaite, achitoti ari kunzwa sekunge chibereko chake chainge chabvaruka, vakaramba vachingomubaya ndokubva achizongoti zii kunyarara. Mukoma takangofungidzira kuti zvimwe kuda maybe semunhu ainge anyanyisa kunzwa pain arara, izvo munhu kwainge kuri kutofa. Ndakazobuda hangu mukliniki imomo ainge asati anyatsokupera mweya, but ainge ava kugwina achigwina kudai ndikatoona kuti munhu uyu ainge afa. Ndakangobudamo muchikliniki ichocho ndichingoti nhai Mwari, ko chii chamaita, maiteiko, ko zvaatofa, Trish afa, not a real name. Handina kana wandakaudza mukoma. MaNigerian ayaya vakazotongozviendesa voga mumaoko emapurisa, vakatongoenda vakanotaura nyaya yavo. Ndo zvakaitika. Ini handina hangu kuzosungwa, hambena kuti sei vasina kuzotaurawo kuti ndini ndainge ndakauya naye Trish pachishopu chavo. Maybe inhau yekuti vainyanyisa kuziva iye Trish. Kusvika pari nhasi zvinhu zvekuti zvinondishungurudza mumwoyo mangu, and vision yaye ndichiri nayo, akavhurwa makumbo ake achiita kushinyira nepain, vachidhonza mapisi emwana uyo waainge auraya mushure mekunge vamupa mapiritsi. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma Nashi, muri sei zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Vabereki vangu kusvika pari nhasi havatozvizivi kuti kuno kuSouth Africa I am trying to go back to school again. Ndava kutoita zvekuenda kucollege because I can't afford to go back to university. Zvakaitika mukoma, ndakauya kuno kuSouth Africa. Zvakatonaka paya. I was studying at this other university, but then I dropped out in the second year. I lied to my parents that I graduated. Kusvika pari nhasi ivo vanotofungidzira kuti zvimwe kuda mwana wavo is a graduate, but in the background mukoma, I am busy trying to regain my parents' trust, because kunyangwe ipapo when some of my mates graduated, ndakavapa ma-excuses. I even hired a gown, ndikabva ndachizoenda nefriend yangu ndikatorwa mapictures efake mukoma, but I did not graduate. I had already dropped out of school. Ndikabva ndachizotanga kushanda. Namo ndo yakakonzeresa, because I saw kuti my parents like they were struggling a lot. Ndikabva ndachizotaurawo nevamwewo lecturer vepauniversity pandainge ndichidzidza, vakanditi vaikwanisa kundibatsira, vaiva nevanhu vavo vavainge vachiziva. So we then converted my student visa, then it became a skilled work visa, ndo randinoshandisa pari zvino, but takazongoitawo sezvinongoita vamwe zvemadhiri. Ei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye Haidi uyu mucomment section. Hanzi nhamo ndo yakakonzeresa. Ndaiona kuti vabereki vangu vainge vachitambudzika, they were struggling a lot. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinoda kungotiwo sorry kumurume wangu, because ndakazotobatirawo pamoveri. It was last year after 7 years in marriage, nekuda kwezvandakaita pandainge ndichiri kuuniversity. Saka ndichiri kuuniversity ikoko mukoma, ndakatanga kuwirana nevamwe vasikana ava vaita sekunge masatanisti, but vachingoita zvekungotevedzera zvechivanhu, vaita zviya zvemanjuzu. So one day mumwe wacho akabva achizoti ainge achida kuenda neni kune pati kwainge kuchitwa pati yemanjuzu. Tikabva tachizoenda tose paya. Takati tiriko kupati ikoko, pati yemanjuzu, ndipo apo paakazonditi ainge achida kuti ndinge ndichijoina and to become part of their group. I agreed mukoma, because ndainge ndatonwa doro panguva yacho iyo zvimwe zvainge zvoitika. Ndaisatozvinzwisisa, because ndaiona friend yangu chiso chake chashanduka
ainge asisina like this skin changoita chiskeleton. Saka zvakandivhundutsa, but ndainge ndakadhakwa manje ndikatotanga kutomuseka kuti ona zvawakaita. Akatoti uri kundiona? Ndikabva ndati kubva ipapo zvimwe zvose zvakazoitika I don't remember. I still remember kuti mangwana acho makuseni pandakazomuka ndainge ndiine imwe neck chain iyo yandakazorasiswa nevamwe pastor mushure mekunge tatanga kudzifambira nyaya dzacho after I had gotten married to my husband. Mbereko yava kuramba. Saka pastor ava nerimwe zuva vakati vachindinamatira tiri kumba kwavo, vakabva vachizoti vainge vachiona kuti ndainge ndiine chuma chemuchiuno, vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichichirasa chuma ichocho because it was not holy. Kuzonochirasa kwandakaita mukoma ndo pandakatanga kurwisaniswa ndiri kuhope. Ndairota ndichirwa nedzimwe mhuka. Mhuka idzi dzaiti kana dzikandikurira dzaitondiuraya, dzototanga kutondidya ndichizviona ndichidyiwa nemhuka ndiriko kuhope. Then ndaiona nyoka, but nyoka iyi ndakatanga kuiona ipapo mushure mekunge ndamuka ndikaona kuti ndainge ndiine chuma chandainge ndiinacho muchiuno mangu. Ndikamubvunza akanditi this thing is going to attract men, and zvechokwadi it started attracting good men to me, even the men that I got married to. I think inhau yechuma chacho ichocho, because my husband, I never expected to date a man who came from a very wealthy family like him. Paya upenyu hwava kutotanga kutofaya, tava kuita musikanzwa. But ndainge ndava kurota manje ndichiratidzwa nyoka, ndichiudzwa kuti nyoka iyi ndiye murume wako. Ndotobvumawo kutoti it is okay, kana ari murume wangu wandakapiwa naMwari, ko ndingagomuramba sei? Then nyoka iyi yakazouya kwandiri kanditi, iwewe kana ukangoroorwa chete hazviiti kuti unge uchizozvara mwana, unofanira kutotanga watombozvarira inini mwana. Saka dzimwe nguva ndaitomborota kuhope kwangu ndiine pamuviri ndichitoita mamiscarriages zvichitoramba, kudzamara ndichizonoroorwa manje. Ipapo hondo ndo payakatanga kutoti mwana angauya, zvainge zvichiramba. Tikabva tachizotanga kubatsirwa, tichibatsirwa nemapastors akasiyana-siyana, kudzamara tazosangana napastor ivavo avo vakazondinamatira. So I delayed my husband a lot. He waited for a very long time, even though ndainge ndichizviziva kuti pandainge ndiri kuuniversity ndakajoiniswawo izvozvo hamena kuti ndosatanism here kana kuti zvingoriwo zvechivanhu zvemanjuzu zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotadza kubatira pamuviri in time. Apa kuti ndinge ndichitaura ndainge ndava kutya kuti kana ndikataura zvimwe kuda murume anokwanisa kuzondiramba. Saka ndakasarudza hangu kuramba ndakangonyarara. Ndo zvakaitika mukoma. When you post my story, please tell me, I'll be following through in the comment section. Yambiro yangu kune vamwe vana avo vanenge vari kuma colleges zvekare nekuma university, you need to know who are your friends and what are they about, especially kana vakada kutanga kukuitisa zvimwe zvinhu zvekuti unenge usingazvinzwisise. It is okay to say no rather than to give in to peer pressure. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years kuberekwa. Ndakaroorwawo nemurume wangu, but murume wangu mukurusa kwandiri because ndakatanga kufambidzana naye pandainge ndichiri form 2 mukoma. I know kuti out there vamwe vanhu vanokwanisa kundijaja, but situation yandakakura ndiri mairi yairwadza. Mama vangu vakashayika, handitombovazivi mama. Then baba vakabva vachizoroora umwe mukadzi wechi2. Mainini ivavo vainge vaine humwe utsinye husingaiti mukoma, zvekuti dzimwe nguva ndainyimwa kana zvokudya. Saka ndaikwanisa kutongoenda kuchikoro sometimes nemaslippers. Saka sei ava vainge vachitidzidzisa accounts vakazova murume wangu. He was still married at that time, but vaitoshungurudzwawo nemudzimai wavo. Havaishungurudzwa big time. Saka vakangotanga kungotaura neni vachingondibvunzawo kuti kumba kuri sei. Saka vaingoti kana vakataura neni ndobva ndatanga kuchema paya.
vobva vatondipa kana mari. Vakazogumisidzira vava kuti vanoda kupota vachindipa mapeace jobs, saka vaitaimira mudzimai wavo paanenge asipo, because mudzimai wacho iye aiwanzokuenda kumusha. Ndobva ndaenda kumba kwavo, ndobva ndatanga kuvawachira. Nekufamba kwenguva vakangotanga kuita macomments vachingoti mukadzi wangu this and that. Apa amainini vaisatombovakana nebasa nazvo kuti ndinenge ndaswera kupi, ndadyei. Nerimwe zuva ndakaenda, saka vainge vanditi ndinge ndichiwacha makumbeze, saka ndakaenda kumakuseniseni kuma past 5 ndainge ndatova pamba pavo, because ndakatoita zvokutotiza ndichiti mainini kana ndikavaudza kuti kune kwandikufanira kuti ndinge ndichinoita peace job vanokwanisa kuzondirova kana kundirambidza. Saka ndakaenda kuya, ndikatosvika vachiri vakatorara, vakatomuka. Ndikatotanga kutowacha paya nekuklina mumba. Vakatanga kundibata-bata mukoma. Iniwo ndikanzwa zvichitondinakidza, because panguva yacho ndainge ndava kutotevera, saka zvaitondinakidzawo, but havana chavakaita neni. Ndapedza kuwacha, I think it was somewhere kuma 2-6, but kunze kwainge kuchiri kwakachena. Ndakangoti ndichingonosvika pamba, then baba vakabva vasangana neni pagate, vakangopopota vakati waswera kupi. Ndikavanyepera, ndikavaudza kuti ndainge ndaswera kumba kwefriend yangu. Then baba vakabva vatodriva motikari yavo vakabva vaenda. Mainini vakabva vanotema shamu yavo, vakabva vatanga kundirova. Vakandirova mukoma kwenguva refu zvekuti ndakati ndisiyei zvangu ndidzokere kwandanga ndiri. Mukoma vakabva vanditi enda, vakatora chibhegi changu, chischool bag, vakarongedza hembe dzangu, vakatanga kudzipakira imomo vachinditi enda, handichadi kana kukuona pamba pangu. Ndikabva ndabva paya ndobva ndadzokera kumba kwemurume wangu uyu. Ndakati ndasvika kumba kwasei, ndikabva ndavaudza zvainge zvaitika. Ivo vakabva vati it is okay, tatobuda panze paya tatonotora machira kwava kutowaridza. Ndopa vakabva vachizondiudza kuti vainge vachindida. Saka ndainge ndichiri mwana mudiki mukoma, but ndichiuya panapa ndikuda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvakaitika izvi kuti vakazorara neni, then ndokubva vachizondimitisa vakanditsvakira kumwe kwekuti ndinge ndichizogara, and I stayed as a secret for a very long time. Ndikatozvara mwana wangu, then ndokubva vachizorambana nemudzimai wavo, because vanoita sekunge vakazotongowanawo simba rekuti vange vachiramba mudzimai wavo, even though zvainge zviri zvinhu zvavainge vagara vachida kuita nekuda kwangu inini. Saka mukoma, ndoda kungobvunzawo, mundibvunzirawo kumhuri yeZimbabwe kuti was it true love kana kuti ndo sexual exploitation yacho. Ndakazozvara vana 3 nemurume uyu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndikuda kungoziva kuti is this true love kana kuti sexual exploitation izvo zvakaitika. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma. I am a man who is aged 24 years old. I am supposed to be thankful that vabereki vangu vakauya kuno kuSouth Africa vakabva vachizowana zvitupa zvemuno muSouth Africa, but I really do not know how can I return back to church, because ndaimbova munhu aiitawo zvekunamata, but now I am addicted mukoma. Ndinoita zvemadrugs uye zvekare I am doing gambling. Ndinoita online gambling as well as going to the casinos. Currently I am studying at Stellenbosch. Mukoma, I have been here for a very long time. Some of my other friends, they have since graduated, but it seems as if I am now enjoying university life. Amai vangu vanoshingirira, hongu kushanda vakashanda, vakaifurawo mabusinesses avo muno muSouth Africa. Kwandiri ndinoona sekunge mari vanayo yakawanda, but whenever I return back home, I feel so sorry for my mom because she does not rest at all. Vanenge vachingoshanda, and when she looks at me, she thinks kuti kunoko kana ndiri kuno ndinenge ndiri busy doing my work at school, but actually I'm not doing anything. I am heavily addicted mukoma. Ndinotora ma-expensive drugs akaita sanatic as well as cocaine. Those are some of the drugs that I am taking, partly because most of my friends
they are whites. Saka tinotoenda kumaclubs tichitonoita zvemadrugs uye zvekare nemapills mamwe avanoti ecstasy, mapills awo atinonwa ari madrugs. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, ya pakaipa.